In the law of the 10 Commandments, there is no salvation. There is condemnation. Murairo haupi kururama. It is the province of the law to condemn a sinner, to condemn us. And still today, the law of God condemns sinners. It does not give us life. It tells you that you are a sinner. And that's the mission of the law, to identify us as sinners. But thank God, as the law of the 10 Commandments gives me knowledge of sin, reveals sin in us, the gospel of Christ comes to make us conquerors of sin. Gospel of Christ. Ndo rinotogwa panapa. Vhangeri raKristu rinouya kuzotipa simba rokukunda chivi. Murayiro unondiratidza kuti chivi ichi vhangeri raKristu roti chinokundwa so. Murayiro wonditi uri mutadzi, vhangeri raKristu rokuti unogona kuva wakarurama nevhangeri raKristu. Saka vhangeri raKristu rinodavira kune zvinotaurwa nomurayiro. Harirashi murayiro, hariputsi murayiro, rinoresponda kumurayiro to make a sinner righteous. Saka uchiwa kuchinziko irori vhangeri raKristu, kururama kwaMwari kunoratidzwa maari. Zvino kururama kwaMwari kwakaratidzwa kuri kuzhe kwomurayiro, asi kuchipupurigwa nomurayiro navaprofita. Murayiro haupi kururama, unoratidza wakarurama murayiro, mutsvene, wakanaka. But iwo pachezvavo haugoni kutipa kururama, haugoni kutipa kunaka, haugoni kutipa utsvene. Vaprofita vakanaka, but havagonipo kutipa kururama, havagoni kutipa kunaka, havagoni kutipa utsvene. But vanhu ava vanotaura zveutsvene hwaKristu. These are holy men of God, the prophets. And the law of God is righteous as God is righteous, holy and good. Ndo zvauri. But haugoni kutipa zviri Mwari. But murayiro uyu zvikanziko kururama kwaMwari, Romans chapter 3 verse 21 and 22. Kururama kwaMwari zvino kunoratidzwa kuri kuzhe kwomurayiro, asi kuchipupurigwa nomurayiro navaprofita. Ndiko kururama kwaMwari kunovuya kuburikidza nokutenda muna Kristu Jesu kuna vose vanotenda kwaari. Teererai mwoyo zvakanaka, teererai mwoyo zvakanaka, vanhu vaMwari, teererai mwoyo zvakanaka. Munozwa zvitaurwa panapa. Kururama kwaMwari kunoratidzwa kuri kunze kwomurayiro navaprofita. Kururama kwaMwari kunzi uku ndio kururama kwaMwari uku. Regai ndiinde nemupa chapter 17 yaMatthew verse 1 to 5. Munorangarira kuti Jesu akambotaura achiti, vamwe venyu vachandiona ndigere pachigaro choushe hwababa vangu ndichibva kudenga, achiudza vanhu vakateerera. Saka chapter 17 zvino shure kwamazuva matatu wakasumuka akaenda mugomo naPeter naJames naJohn, nguo dzake dzikashanduka dzikachena kuti mpu. Peter naJohn ndokuvata, Jesu ndokuinda pachigaro chababa, vachinda hana kuzviona. Chavakaona manje, vakati vopepuka vakaona varume vaviri vamire naJesu vachihwinya sokuhwinya kuri kuita Jesu. Kuno kugurutivi kuna Mozisi, kuno kugurutivi kuna Elijah, Jesu ari pakati pavo. Zvikai vachitaura rirana naye pamusoro pegwendo gwake gwakanga ari kuenda kundofa paJerusarema, achifira nyika, achifira ivovo futi, nokuti vakaenda kudenga Jesu asina kufa, vakaenda kudenga nezvipiriso zvamakwai zvisingagoni kuponesa. But they went in a ticket yokuti Jesu uchazotifira pamuchinjikwa. So they were strengthening Jesus kuti it's only you who can save us. Moses for the law, Elijah for the prophets. Zvikanzi kururama kwaMwari kunoratidzwa kuri kunze kwomurayiro, asi kuchipupurigwa nemurayiro Moses, kuchipupurigwa navaprofita Elijah, vakauya vakamira naye. Jesu ndiye kururama kwaMwari, vachiti uku ndiko kururama kwaMwari. Saka the righteousness of God is revealed outside the law and the prophet, but being testified
by the law and the prophets. So Moses and Elijah confirmed, Moses for the law, Elijah for the prophets, confirmed that Christ is the righteousness of God. Amen? That's good. So does not talk upon Saka, this righteousness of God, yatiri kuudzwa. Zikanzi. Chinoiwana sei, zikanzi ndiko kururama kwa Mwari kunovuya nokutenda muna Kristu Jesu. Kune umwe no umwe unotenda nokuti havasiyani. Saka kana ndagamuchira Jesu samponesi, ndagamuchira kururama kwa Mwari muna Jesu, muna Kristu Jesu. Kana wagamuchira kururama kwa Mwari, ukagamuchira Jesu samponesi wako, shoko ratiro kururama uku kunovuya through faith in Jesus Christ. So through faith in Christ, when you have faith in Jesus Christ, you have received the righteousness of God in Christ. Are you listening to me? John chapter 1 verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. We receive the power of God, the righteousness of God in Christ. Are we together? Yes. When we accept Christ as our personal Savior, he imputes unto us the righteousness of God. Unoisa matiri iwenini iwo wakagamuchira Jesu samponesi ugera ipapo in your ignorance. Pa wakagamuchira Jesu samponesi, you were imputed the righteousness of God in Christ. Unako kururama iko, though you are ignorant of that righteousness, but that righteousness is in you because you received Christ as your personal Savior. And by receiving Christ, we receive the personal presence of God in us. You see, this is the meaning of righteousness by faith. When I faith Jesus, I receive the righteousness of God in Jesus. Makantera zvakanaka. Tagamuchira kururama kwa Mwari muna Jesu. Makantera mose. Makagamuchira Jesu samponesi hongu. Saka wakapuwa kururama kwa Mwari mauri. Uri kururama kwa Mwari muna Kristu Jesu wakagara ipa. Though you are ignorant of it, but God has finished this work. It is only you to act righteously, because the righteousness of God has already been imputed by receiving Jesus as your personal Savior. Those are the things. Now, kururama kwa Mwari kunotaugwa. Kururama kwa Mwari kwakaita sei? Kureva kuti iko character ya Mwari yava yako, yava mauri. Zvakanga zviri muna Jesu zvava mauri. Wagamuchira Jesu, watogamuchira nezvaakanga ari Kristu muna Jesu, wava wako nokusingaperi. Christ anonzi naJohn, takaona kubwinya soko umwe chete wakaberekwa naBaba, azere nenyasha nezvokwadi. Saka kureva kuti tagamuchira Jesu samponesi, nesuwo tatozara nyasha nezvokwadi. Vachaziva zvokwadi yovasunungura. Saka tetova nenyasha, takatova nenyasha, tine nyasha dzakatiponesa, inyasha dzakaiswawo matiri. Chokwadi chakatiponesa, vachaziva zvokwadi kuvasunungura. Chiri mandiriwo futi, hachindisununguri chiri kuzve. The truth liberates me within, mukati mandakabatiwa nechitema. The truth of God liberates me inside. In my mind, I am liberated from slavery to sin, to be a slave of righteousness. No pfungwa yacho yegospel. Saka richinzi wonderful good news. Too good to be true, but that's true. Saka kururama kwa Mwari kureva kuti kudii? God is ever right. God is ever right in thought. God is ever right in word. God is ever right in deeds. God is ever right in attitudes. God is ever right in action. He is right. He is good and true in all ways and all things. Saka munhu agamuchira Jesu samponesi
agamuchira kururama kwaMwari, uvepo hwaMwari mukati meupenyu hwake. Paunototi nokuti ndi Mwari unobata mukati medu kuda nokuita kuda kwake kwakanaka. How? Nokugamuchira Jesu muponesi, tagamuchira kururama kwaMwari, tatogamuchira Mwari mandiri, Mwari wava mandiri. Now I am liberated. Nokuti ndakambosungwa naSatani achitonga ari mandiri. Saka kuchinzi wadzingwa. Greater is he that is in me than he that is in the world. Yesterday he was in me, but when Christ came in, he was cast out, and greater is he that is now in me than he that is in the world. Vana vangu vaduku, makavakunda nokuti ari mukati menyu mukuru kupfuura ari munyika. Satani wadzingwa nemhaka yekugamuchira Jesu samuponesi wako, wadzingwa. Saka newevo wava noumwari hwaMwari. You are ever right in thought, in word, in deeds, in attitude, in action. You are right, you are good, you are true in all ways and in all things. This is what you are. This is what has been deposited in you. This is what has been imputed in you. Zvatova zvako hazvitoreki. Kusazvishandisa zviri mumavoko ako, kuzvishandisa zviri mumavoko ako, but Mwari waita chisionekwe. Mukati mangu newe mava a new source of power. Paul wamboti zvandinoda kuita handigoni, nokuti mukati mangu hamuna chakanaka chinogaramo, but iye zvinoka chakanaka chavemo manje, nokuti Kristu wavuya mandiri noumwari hwaMwari. Baba vava mandiri kuti vabate kuda, kuti ndide kuda zvinoda Mwari nokuita zvinoda Mwari. It's because the God of my salvation has come and made his abode in me. He is now working through me, not I, but Christ in me, the hope of glory. When we accept Christ, or when we accepted Christ as our personal savior, akaisa umwari hwaMwari muupenyu hwedu, kuti isu tive nechimiro chaMwari. In fact, chinonzi justifying, chinonzi justification by faith. It is the coming in of the righteousness of God himself in me. To God first makes me a God. Let me say it that way. Mwari kuti ndiite zvinoda Mwari, unofanira kutanga aisa zvake mandiri, kuti Adamu agone kuita zvinoda Mwari. Wakamuita nomufananidzo wake, akamusika akafanana naMwari. Saka in redemption, Christ is coming to make us in the image of God, to be God-like. Are we together? Remember 18, education. Higher than the highest human thought can reach is God's ideal for his children. Godliness and the God-likeness is the goal that has been set before the student of the Bible. Before the student of the Bible. Godliness and the God-likeness. How do we come to that? The righteousness of God in men makes us godliness and God-likeness. That's the mission of Christ. Where as long as Wango Gamchira, just some ponys, that has come into your life. Let me read this quotation from the Review and Herald, July 12, 1892. When the righteousness of Christ is imputed to us in justification, it means that Christ imputes to us his holiness and his sinless character, and presents us to the Father in his own purity. I love this. This is powerful. Kana tichinge taruramiswa, Kristu mukururamiswa, taruramiswa, Kristu unoisa kururama kwake matiri. He imputes unto us his sinless character. Kana wagamuchira Jesu aponesi, you have received a sinless character. You have never sinned. Are you listening to me? You have never sinned. When God looks at you, wagamuchira Jesu aponesi, he looks at a person who never sinned. He looks at a person who has never been in Adam.
He looks at a person whose originality is God himself. That's why it is called eternal life. That eternal life is the holy character of God, is the righteous character of God. And when we are now imputed with this holiness of Christ, his sinless character, we are presented before the Father in the purity of Christ. And the verse is now correct. We have become the sons of God. As Christ was, is, will be, that's what we are before God. As if we have never existed. We have no beginning, we have no end. We have eternity. We are eternal. This is what is meant by Ephesians chapter 4, verse 23 and then 24. Zvikanzi izvo, mufuke munhu mutsva, akasikwa akafanana naMwari, mukururama novutsvene hwezvokwadi. Yeah, tifuke munhu mutsva. We are a new creation. If anyone is in Christ, he is a new creation. He is a new creature. Christ being the firstborn of all creation. He is part of creation, but he is the firstborn, and we follow him. And we are his brethren. Are we together? Yes. Wakati sika kutsva muna Kristu Jesu. Kuti tiite mabasa akanaka aakatigadzirira nyika isati yavambwa. So in receiving Jesus, we also receive his holy, righteous nature. We have a new nature, the nature of Christ in us. So Galatians chapter 5, verse 17, nyama nomweya zvinorwa. Because now we have two natures, the sinful nature and a righteous nature. The righteous nature of Christ to enable us to overcome the sinful nature and its passions. If you give the right to the sinful nature, of course, it will override the righteous nature. But remember, this nature yatapiwa yakatokunda chivi pamuchinjikwa ikachirasira kure ikachiparadza. Saka kukundwa nechitema yatova nyaya yemahuda kungoda hako, but simba rokuchikunda unaro, because you have the holy righteous nature of Christ in you. That righteousness is eternity to sin. Kururama kwatagamuchira muna Kristu. Kururama kwa Mwari pachezvavo vava mandiri. Vanovenga chivi. Saka pavanogara chivi hachigari. Saka tiri kuti kudii? To keep us from sinning, so that we don't sin. Listen to me now as I conclude. To keep us from sinning, the righteousness of God is imparted to us in our flesh, in our sinful flesh, in our body with its liabilities to sin. Makatira zvakanaka. Muviri uyu ndio wakanga una Jesu unotadza unoita zvivi, asi haana kuita zvivi. Saka Bible rinoti kudii? He condemned the sin in the flesh. So the only defense against evil is the indwelling of the righteousness of God in Christ and in the heart through faith in his righteousness. Saka kuti tikunde chitema, so that we overcome sin, God gives us, he imparts to us the righteousness of Christ, which is God's righteousness. Kuti tikunde chitema, so that he keeps us from sinning. He gives us the righteousness of God in Christ. And righteousness is enmity to sin. Mwari nechitema hazvigarisani. Saka pana Mwari chivi hachina simba. Saka Jesu achiti iye, I in them and thou Father in me. I in them and thou Father in me. Kana Mwari ari muna Kristu, ari mandiri. Kristu ari mandiri na Mwari mandiri. That incarnation. Tatoane a new source of inner power. Christ in us, the hope of glory. We have now a new source of inner power. Neimwe nguva Paul nokuti mandiri amuna chakanaka chinogaramo. Kuda kuripo
asi simba rokuita zvakanaka zvandinoda handina. But iye zvino Kristu auya, Paul wrote, I can do now all things in Christ. I can do all things. Why? Because there is now an inner power, an inner new source of power yava mumutendi yatinogona iye zvino kurarama nayo upenyu hwakanaka, upenyu hwumwari. The righteousness of God in men enables us to live the righteousness of God. Vana vangu vaduku, uyo unoita zvakarurama, wakarurama saiye Mwari akarurama. Hakuna munhu uchaita zvakarurama asina kururama. We have this statement, remember the Sabbath to keep it holy. It is only when you have been made holy that you can keep the Sabbath holy. The Sabbath does not make you holy. You make it holy, you keep it holy. So you must first be holy in order to keep the Sabbath holy. So Christ came to make us holy so that we can holify the Sabbath. Holy things are made holy by a holy person. Otherwise, holy things can be defiled by an unholy person. So God first makes us what He wants us to be in order to be good stewards of holy ordinances. We cannot do the right things for God in our sinful nature. So it is the work of God to plant in us His righteousness Himself so that ivo vanominista kuzvinhu zvavo vari mandiri. This is heaven's way of fitting us to walk amongst the angels and to see the Father face to face. This is the righteousness. This is righteousness by faith. The righteousness of Christ that God is waiting for His church to experience personally. Mount of Blessing, page 34. Yes. How are we fitted to walk among angels? By receiving the righteousness of God in Christ, so that we can walk among angels, so that we can walk among angels, yes, and we can see the Father face to face. And this is righteousness by faith, the righteousness of God, that God is willing and is waiting for His church, you and me, to experience personally, to experience the presence, to be among angels, to see the Father face to face. Before Jesus comes, we must see Him face to face in this world. Iye unoti kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, neni ndichamuda ndichazviratidza kwaari. Pane imwe nzvimbo oti ndichauya ini naBaba toita ugaro hwedu maari. May the good Lord bless us nekutigonera kutipa simba rokurarama upenyu hwokudenga nemhaka yokururama kwaMwari kuri matiri. Galatians 4:19 notiyo, vana vangu vaduku, vandinomanikidzwazve kusvikira Kristu aumbwa mukati menyu. Kusvika Kristu aumbwa mukati menyu. The object of the Christian life is fruit bearing, the reproduction of Christ's character in the individual believer, that it may be reproduced in others. Christ is seeking to reproduce Himself in the hearts of men, and He does this through those who believe in Him. Christ's Object Lesson, page 67, paragraph 1. So Christ is waiting with a longing desire for the manifestation of Himself in the church. When His character, the character of Christ, shall be perfectly reproduced in us, His people, then He will come